Right, guys. Yeah, my real name is Prabhu. I come with the process. Eh, nditiche zvinamatira pastepe ndaona ngarava kepe kepe ndachiona chichifamba kepe ichi chichifamba ichi ndachiona charereka nedivi ndikaona vanhu vazhinji varemera chikepe side one kukaita vasara vari kumusoro ndikabvunza kuti waiziti zvakamira zvakadai zvikanzi no tarisa mugore ra2023 gore ra2023 ndaona vanhu vari kusouth africa vazhinji vari south africa ndaona vaenda zimbabwe yanaka ati vaenda vanhu vachasara vari kumusoro kwechikepe divi richasara riri mudenga ndaona vanhu ivavo vakomborerwa ndikaona vatanga kupiwa zvinhu zvakawanda asi vanhu vachienda kusaidi rezimbabwe zvava ku2023 ndakuona yanaka kutanga kwegore ndaona yazonaka kuna november december ipo ndazoona yatanga kunzi zimbabwe inenge yanaka asi vanhu vachasara mugore ra2023 south africa ndaona vakomborerwa ndikaona vapiwa something ndatozoona vapiwa vamwe vapiwa mapermits ndaona vamwe vatopiwa mapermanent residence saka paresi iri zvakwauri iwe dungamuni kuti either uchamira kwakarerekera chikepe oro uchasara uri kumusoro kwechikepe chengetai